vakomana aiwa vekozwa nana majarajara vauya vachifumura vakomana veopposition citizen coalition for change vauya vakalebhula newedhi aiwa rekuti vakomana ava tingavafananidza nemahuri nekuda kwekuti aiwa vanongoda mari. Pane machats aiwa anolika anoonekwa kunzi aiwa vakomana panguva inoi vakumirira kana kuti vari kupuhwa mari navakomana vebelgium kuti vakwanise kutengesa nyika, vakwanise kuita masela. Usanapinda mashoko anobuda nyika panapa tobvazosubscribe like on the bell kuti imira pane this post yamuri kuona inobuda nyika ichinzi kana tokudzai kuti topopi twese twaidi mahuri anongoda mari chete and they don't care about people's lives. Mutsamwa muchanotsva nezvizhinji zvinhu zvose kudenga nenyaya yekuda mari. Pana panoposta this chat ramuri kuona ranzi comrade chaibva Gabriel anyora ane munhu aikomuketana achiti yapakaipa, the pressure is too much. Machida ofakish makapiwa henyu here, ini amashef akaisa shoma hanzi imwe ichauya. Inoenda mberi vachitaura vachiti hanzi not yet my brother, I am trying my best to discredit Chamisa. Havazivi the resistance we are getting from the people. That man is loved. Regai tuone kuti vachaita sei cause pakaipa. If they don't want to act vachanyora vakatemba. Takauya kuzotsvaka mari. Chipati chaChamisa is now difficult to infiltrate cause vanhu havachadi isu my brother. Anoenda mberi vachitaura vachiti hameno mukomba regai tikugarira muri kuenda here kuguruve. Ndomashoko muri kuona this conversation amuri kuona kuti aiwa panapa vakomana ava vari kutobvuma kuita masellouts. Vakomana vana comrade chaibva Gabriel vachiita masellouts vachiparadza pata Nelson Chamisa, but chokwadi chiri kuzikanwa kuti vanhu vari kuda advocate Nelson Chamisa zvanyatso kutobuda vari kutozvionawo vega. People they are resisting, havasi kuda zvana Ushmen Ncube kana zvana zveruling party ZANU-PF vari kuti havasi kuteerera. Isu munhu wedu yange usina party tiri kungomuda chete. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda musection medu dzemafungiro enyu. Subscribe or like and turn on the bell icon.